Muri yeZimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV matiri kudzifambira svondo rinoitanga tiri kufambira tiri kuGokwe kwatakanga taenda kwa Chife Chisina uko takanosanganawo zvakare naSabhuku Mungu tichifambirawo nyaya dzataifambirawo, asi mudunhu raSabhuku Mungu imomomo mune nyaya yatakaona kuti inyaya inoda kusvitswa kwamuri imimi muri yeZimbabwe yemwanasikana anorarama neurema ari kutaura kuti aiwa ini ruzevha handichada. Mwana anonzi Sharon Due ari mwana anoratidza kuti ane njere asi mitezo yake ari makumbo aya haagone kuatsikisa, anofamba achiita zvekukambaira, kana asiri kukambaira anogona kunge ari pawheelchair, asi wheelchair hainatsomuitira zvakanaka. Ndo nyaya yatoda kuti tikurukure zvishoma naye muchimuona muchinzwawo chikumbiro chake. Asi pataienda ikoko Gokwe inzvimbo yakakura zvekukura zviya zviya, nzira dzeikoko aiwa unoti ukakwira ukadzika ukatenderera ukamonyoroka ukapinda nepakamanikidzika kunotoda mota dzinenge dziine dzakasumukira. Unosvikawo pane mamwe mabridge anotyisa atinenge tichinzwawo zvakare kuti panapa pakamboitika njodzi yakati, panapa pakaitika njodzi yakati, nekuda kuti nzira dzacho idiki zvadzo, asi unozopedzisira hako wasvika kwaunenge uri kuenda ikoko. Kusvika unosvika chete, asi paunenge uchifambawo zvekare unobva uona kuti kune vamwe vanhu vane zvivindi zvinotyisa zvinoshamisa zvekuti unoona munhu akakwira pamusoro pekombi yakatakura zvinhu ari pamusoro pezvinhu, maybe nekuti kuno pamwe hapana pavanokurosa magetsi. Isu muno mutauni unogona kupedzisira wabata tambo dzefoni kana dzemagetsi, tasaine pana mabridge avanenge vachipinda mufunge muone zvenyu zvakaoma. Arisai muone zvavakaita vari pamusoro pekombi apo yakazara manje nemasupa haikona kutaura. Vari kuenda timu iri kuenda zvayo kwairi kuenda ikoko kwanditika, asi unotoona kuti dzimwe motikari dzinenge dzisina zvinhu mukati. Tasvika kune mwanasikana uyu, regai tigone kunge tichimunzwa achitiratidza nhamo yaanosangana nayo ari muruzevha. Regerai mwana ati zvemuruzevha handichada. Regai timuone achikambaira ati kuti tinosvika pamba pavo tigopedzisa nekunzwa zvaanoshuvirawo nezvaanoda muupenyu. Sharon hausi kurwadziwa here baba? Tiripo makasimbe ndakapfeka trouser. Wakapfeka trouser? Kumatombo arwadzera? Anorwadza. Saka paungori kuenda kupiwo? Aiwa akara. Ndikutoda kutotaura newe nyaya. Ende unofara wena. Vanhu vanorovereko vanhu? Pane munhu anorova vanhu here? Ende wanga wafamba kubva kuituku? Ndo mafambirawo neka mazete? Ndina sister Lioness Shumba. Tauya kuzotamba newe nhasi. Handiti? Saka patitira ire kautenda neku? Neukwatiwa kumba ndeku? Kumba ndeku? atitusika waizaje ngokwatuke. Alright. Okay. Uchikwira makomo esaya? Pakangwariwa zveshuwa. Uda kuenda kuchikoro? Ameno mnada kwe budo bu ndikare bodo hazviite. Hazviite. Wakatomboenda here kuchikoro iwo? Asati. Hausati? Asi une shungu dzekuenda kuchikoro? Munhu watu wada ndakateba. Iya bayangu.
Beti iko zvino asindabvodera ndiwo akadi nenzvimbo yekuchikora nekuti mune yeye agari pasi anogara ari busy. Unozontaura zita rako rakazara kaiwo. Unonzana manjenje ganda revasikana isi tobva kuharare. Iwo une makore mangani kwewo? Une 20? Alright. Une vaningina vangani? Une 4. Ndiani nani? Beti Tavaga Gabu Tine 4 ini ndini wakutanga ndiwo mukuru. Tinotenda Mwari. Saka une wheelchair here? Ndinayo. Unayo? Aidi baba kazi kugara kunoka. Ine adzinawo. Haudi zvogara kunoku? Adzinawo. Ada wada nekurisemu. Kusari sharp. Alright. Saka kana uri ipapa unopushwa kana kuti unogona kupusha wega? Dzimwe nguva ndozvipusha. Dzimwe nguva unozvipusha? Asi kana murodhi handikoni nekuti moti dzinenge dzakawanda. Ko ndikuona ruoko rwako rworubosho. Ungochindudza kuti udaenda kuchikoro, udaita chii kana wazokura ukaenda kuchikoro iwe? Inini ndadzida pakosi. Udaita kosi? Muri yeZimbabwe ndine mwanasikana wandinaye pano. Ane zvishuwiro zvemwoyo yake, kuremara hakusi kufa, kuremara hakusi kupera kweupenyu. Mwana uyu is very sharp in mind. Musikana uyu musikana akangwarira zveupenyu. Ndoda kuti akutsanangurire mhuri yeZimbabwe zvishuviro zvemwoyo wake, zvaari kukumbira kumhuri yeZimbabwe kuti deiwo azviwana, deiwo zvaitika mukati meupenyu hwake. Sharon, ndinoda kuti utsanangurire mhuri yeZimbabwe zvauri kunzwa mwoyo wako uchida, zvaunoshuvira iwewe. Ndinoda kuenda kuchikoro ndokuti yekutanga ndende kuchikoro ndionewo dzidzo neta vamwe dzidzidze mabasa emaoko. Bere zvino handinako tandikuita tikogara sipo ndinoti ndakapedza. Baba vangu kana mai vakubatsira kure hakuna kwanizozviwana kunze kete ndaida kwaiva tete mutekerawo chibafu $10 chose ndobva chibvawo zvimazuva chibirira baba namama vatendawo kubasa. Ndinoda kuenda kuchikoro nenechuviro iyoyo nekuti kugara zilife. Wati uri kuda gumbezi, uri kuda mapedzi, taurira mhuri yeZimbabwe isizvo. Ndoda gumbezi, ndoda gumbezi, ndoda mapedzi, ndoda bhutsu dzechikoro, ndoda uve chikoro dzakanaka. Nedzedzo. Wati unoda kuenda kuchikoro munhu isaenda kuchikoro ane chaanoshuvira mberi kuti unoda kuzove chii. Vamwe vanoti ndoda kuzove mukoti, vamwe vanoti ndoda kuzova muchairi wendege, vamwe vanoti ini ndinoda kuzova muvaki. Iwe unoshuvira kuzovei? Basa remaoko raunoshuvira kuzoita kana wapedza chikoro? Apa
pandizera ndabvudza uchiti unoda kupfuya huku nekosi yekusona chiudza muri yezimbabwe ndoda kupfuya huku nekosi yekusona